kana vasegari. Zviri vadumbu bobota. Zvichai kuti vadumbu vari pano. Makasimba here. Tine vadumbu aya. Havasati vaguta. Handai guta mazuva ano. Chindei. Zviri guys for the people. Samboratidzwa masaizi akuna matawalize. I'm so excited. Guys, takauya kuno kupata zvandakafambira for only 2 days todzokera kubasa. Saka ni takandisangana hembe guys. Takapfeka nhasi hembe yameshini. Because ndakadress. Saka ndaida something chiri light. Ndofunga ndichafana kutsvaga madress ninjayo chaicho. Zvacho ndo zvakaita. Kareba chase kunapera. Kuna baba. Right. Yautoenda vanzvimbo. Saka patida kuti toroti matawalize edu aya tinomaisa papi. Oh, iroro futi neapapa. Saka rese iri muchitora henyu zvapinda papo. So so this is one of the projects. These things each, I think it was going for 27 something or 30 something, really one. You know, this is simple. So then zvinotingwa futi mushop izvi zvouya papa. Saka isusu manje taida kuti chinhu chekuti chinge chingori permanent tumwe tichipfekera light kudai so. Saka I like the idea yandakaona kwaMazare kuya paDhahau homestead yandakainda. Saka ndikati kana ichabuda zvakadai zvakatotinakira kuti kumusha kwedu ukoko kuitira kuti chiedza chiti bha musha wese, because masoro anogona kuita problem wekuti pegungutonhora kana kuti sepazha panogona kusati sustain zvakanaka, uye nenyaya yekuti usiku kuti wagona kuti zvezvikuitika makava mapere zviri easy. Ndo maitira ndakazviita iwayo zvangu kuti tinongoti ngwere plus kuti muti mutaundi togoti takashandireiko muna 2025 bashe mari. So these are some of the profits. Ceiling yedu yakapera, I thank God. Sakwasara kuzongopenda ndofunga tichatsvaka futi maceiling paint nematindasi ekuti Washington agoya achipenda mukati. In terms of ndofunga zvimwe zvinhu ndofunga, I don't know if I mentioned it because yesterday I was tired. Zvimwe my presents from me muchazomaonawo zvakare handimazviona. So i3 ndaida kuita 4 pekutanga baba vakati kwete. So the other one iro richange richitarisa kwana maiguruko rinenge richishare achionawo daro tongosiyana semushawo kuti unoona manje because kuno kwa mafamilies anogara pa same homestead. So kuside kuno kunde kwa baba uko kusasukwa mukuna kusasuku ndokwa maiguru maifunga kusasuku. Saka that light iro richabenefitawo ivo, benefita ivo because anenge ari 3-1. Saka iri 1 richange richitocha zvinenge chikazasuko kutocha zvichitika nediviro kutochazvikika naukuku. Ndo maitira vakaita nomozvo ndikakuitira izvozvo. Unoona rimwe racho kuti rine kafupi ndazvona samsi ndozviwana ere amuna yegirini irimo ndeta last ine white
iri rimwe pole iri saka rakareba kusvika uko rinenge riri 6 meters this pole saka iri malight acho muchamaona kana ndofunga vakupfekera ndakambona hangu zvoitwa sei iri saka riro rakati saka ndofunga riri kuuya samoya panapa roti uka uko ndiratosheya homestead yose saka this one is 6 meters unofanira kucherwa basi roenda pane zvavakaudzwa iwo because harina tambo saka pane mamethod avakaudzwa kuti vamaisi akaita ndivanimozviona manje this one the other one rava kunotora uko iyo tavarava chimbina vatobuda nerimwe saka i3 eside out afo wakati 4 hazviti zvozovafuta zifuti vada kuisa pekuti havarimiwo zvisazvokanganisa chifaming yavo handiriho mupabheki rewaiti ndemuchigwaba chegreen ane vhiniga yakazva muchituita ukadai sinyangwe kalaiti rikaiswa papapo hazvizonyatsi kuti gwe haribudi kwese uko because panapa maybe vane zvinhu zvavo zvavangada kuti vanoda kuzoita samoya kuno ukaditika satellite iro rofanira kusheya rochiona zvosewo zvikuitika nekoko uko unozviona asi iro ndofunga richabva papo vakutozokanganisa bhiroenda dai ungosvika omoisa museri kwete rinenge are zvifanana zvapanana kuderuka zvichibatana nerero futiro zveese nekuseri kwamatanga zvikamira karodo todarika pose pose ushaya nemugwagwa wezvino ndosituation panapa tabatira kuti pakamboita mudhuru unodirekta kuti pakamira sei pasi elisi kana kumasevendeseni meters kana kudarika zviye zvaangonaka futa zvinomboita unozviona sei wachi pavanofonera samo pavanofonera akada kutsvaka netiweki unongofamba asingaryi pamadiro zvakanaka wani saka baba kutofunga zvimafuture ikera saka unoona kuti zvane advantage vanenge vachiona zvose kunyangwe ukadaisa zvirugu zvenguru vanenge vachiona kutanga tochera ainda henyu tichimbotaade nyau chaiyo kundosvika kuku vamupira shayi kusvika kwanobuda dhirenyi wofenza ikokoko kwetika saka that light iroro rinenge richiona zviri kuitikawo kumagadheni uku it's the future plan yavo yavanayo then this one sezvavanga vachitaura I knew kuti vanoda kuita zvimaprojects ehuku wati kufuture however ndofunga tatakamboti this year vanhu vambopedza izvezvi then next year kana vakatanga futi kuzotengesa zvinhu zvavo vochifta focus nezvirugu nekutenga ndofunga machicks achoni nezvimwe zvavanenge vada kuti vaite saka this area cause hazvigogo nekuti zviche muruvashi ndo area vanga vachitonoda kuita sei vanoda kuti vaite zvirugu zvavo ndofunga zvichidaiwo posfenzwa futi pese but that will be next year. This year was focused nekuti vanga vachidevelopa ivo pachezvavo anoona project dzavo dzakanaka hadzo dzekuti vatange nemaprojects ehuku anogona kuzovabenefita but inini my wish was ndeyekuti vange vachigara panhu pakanaka anoona vadlewo mabenefits avo unogona kuramba uchita maproject dzimwe nguva asi uchida kuona news mutv andinozviona saka nyika nditakangoti ndonga timboita zvekuti mawishi avo ese avanga vana kubva kudhara tiite fulfill saka ndo nhau yanga iripo iyoyo apo pamuri kuona ichocho nechocho
there is a discussion yedu yatakaita isusu. Saka that discussion yedu yatakaita isusu, we pray and hope kuti pachabuda something ipapo. Ndo madiscussion tisataziva kuti chii, asi maybe muchazochiona maybe for the guests and also sana vadumbu. Saka this one choitwa substitute. Iro rekera rototikanganisira zvinhu zvedu izvozvo. Ibakwa iro rakatoti mota iriko. Saka ndakaona kuti inogona kutoramba ichondidlira inini mari ndisingaone production yandiri kuita muupenyu hwangu. Saka ndakamboiti regai ndimboipaka yakadero ndozoiona muna December kana zvichifamba zvakanaka, ndimbopedza nezvimwe zvimadevelopment zvanga zvichida kuti chase zvinge zvichiitika, nekuti I think ndowangonotenga injini yese yakadero ndongoisa injini tsva. Saka ndakamboti kai ndimboipaka yakadero ndomboita zvama-indrive namabhazi amona purposely. Ndosaka ndakadai kuti not kuti handisi kukwanisa kuita sei kuigasa, but for the meantime haisati ndaona effect yekusafamba nemota yachona. I'm just using my indrives nemabhazi, zviri kutongondiitira zvakanaka. Saka but December ndongakata kuzouya kumaholiday chiita kuda mota, saka ndo pandichazoita sei pandichaisa engine yacho yoinyuwa. That's the only reason why ndisiri kufamba nemota. I'm not complaining zvangu pandizvozvo. So vanhu vaibvunza development ndo mamwe ma-updates andinawo. Vanewo also satellite dish yavo DSTV. Ndofunga ndokunosloterwa maybe in future pachazonge zvachiita zvakanaka nezvo vanosloterwa.